Very good afternoon, Masquera say. I'm just here with a short one, a very short one, and exciting one. Ndaneta nasi, ndaswera ndiri kuchikoro kwevana, kwanga kuine marathon saka tanchimhanya sevabereki saka ndaneta. I'm very tired, but on to the good news, guys. Vana vaye vakatorwa musi weSaturday, vana vekumusha vaye vakatorwa musi weSaturday. Koti yapera, jaji vati vana, jaji havana kufara nenzira yakatorwa vana nayo. Process yese yakaitwa yekutorerwa vabereki ava vana, jaji havana kufara nayo. Saka jaji vapa court order yekuti vabereki ngavaende vanopiwa vana. So I'm so happy, guys. It's a blessing, you know, under the circumstances atantiri kuti wotorerwa vana, hauna mapepa, hauna pekugara, wopiwa court order kunzi vana ngavadzokere. Saka zvakare tinoda kungotenda maloya human rights nevese vakadzibatsira vaipa maadvice, you know, rudo nesupport, tichiti aiwa kudenga kuna Mwari vakatendeka. Zvakaoma munyika dzino dzatinogara ukanzwa mwana atorwa kudzoka kwake kunotinetsei, asi tinoda kungotenda kuti vana vaita sei, vana vadzoka. Guys, body yangu iri kurwadza, ndikuita kurwadziwa, tamhanya marathon, zvese zviri kurwadza, musana, makumbo, every part of my body iri kurwadza nekumhanya marathon yo, apa kwangu chinaya kuchitonhora. So I'm so happy, guys. Sevanhu vandanchipa update, nako ndiyozokupai update. The children are back. Saka nyaya ndiyoyo again, mapepa aya ashanda zvakare, mapepa aya abatsira futi kuratidza kuti mabepa, vana vane mapepa, vabereki vane mapepa. Saka iwe neni gara wakagadzirira, gara zvinhu zvako zviri in order. Ngatifungei pese patinosiya vana, nditi tisatorerwe vana. Weekend inei ngatidzikamei, tisafarise. Anditi I love you so much, guys. I'm just so tired. Let me take my kids and go rest. Ndaneta nekumhanya. My whole body is very sore. Body yangu iri kurwadza. So guys, I love you very much. This is what I wanted to tell you. Thank God the children are back. From Saturday, I've been praying. Tanchimuka chinamata kuti Mwari, vabereki vangu vachichema, but tanchimuka tichinamata, you know, kuti Mwari vana ngavadzoke nezita raJesu. Nyange vabereki vaine zvavakatadza, nyange vabereki vakadii, vana ngavadzoke nezita raJesu, nekuti asikana mimba inorwadza. 9 months inorwadza, first 3 months dzinorwadza. Woti kana ichikurutsitsa, wayarutsa chimwana chako chakuzvifambira, wapedza zvemanepi, mumwe munhu ongonyamura kuti uchamuwane futi. Imi ikodzero hadzo dzevana, but mimba inorwadza sikana, kuzvara kunorwadza. Saka glory be to Jesus. Thank you, Lord, you are faithful. Thank you, mighty God, for your faithfulness. Vana vadzoka, vana vaendeswa kuvabereki vavo. Aiwa katinodzoka nerutendo kwamuri mose, maifambira nyaya neni, kufamba kwangu kufamba kwenyu. Saka aiwa ndadzoka nefeedback, aiwa zvakaita, zvakafambirwa, zvakaita